Maititi vapedzera baba Harare masports vati ivo kana uchiimba zvinonakidza gospel inobhadhara. Vataura zvakare vakati vari kuendosa baba Harare vavakapefoma navo kuSouth Africa, the new one upcoming ari kupinda. Vati ivo zvakare vane masecrets avanogona kungolachuka vakatikandira weekend ikanakidza. Ivi kana zviri kuitika mumastreets umu zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tikati gare gare, tikati tambe tambe, tofungidzana zvakatikoshera. Kuti mudiaspora kushaikirwa kwakaoma, especially the fact that you will be far from home. Kushaikirwa nevari kuZimbabwe kana kushaikirwa nemunhu waugere naye mumba kunobva kwangoita kuti life yako ivhiringike. We have a cash funeral policy that is designed for all diasporans living abroad, giving you financial support and peace of mind that you need during difficult times. Tiri kuti isusu chero wakaroorwa kana kuroora muNigerian achidawo kukavha vanhu vekumusha kwake zvinenge zvakangonaka. Diaspora will still pay out. Tiri kuti isusu we have quick payouts, funds that are paid within 24 to 48 hours. This enables you to travel back home, moisa matickets enyu, munobatana nevamwe kutsvaga matende nekutenga zvikafu pamwe chete nemakasiketi. Tiri kukavha your immediate family. We are also covering those that are back home. Tine flexible premiums that can also suit your income. Hapana need yemedicals dzinodiwa kuti uite sign up. It is a very easy sign up. Munotaura nema agency, details enyu obva angoisiwa ipapo. We also assist with repatriation. We pay between 2,500 to 30,000 pounds kuti life iendeke after rufu. Uye kana achinge ari breadwinner ashaika, vana vakasiyirwawo mari yakadai, vanogona kubatsirika mazuva achipindana vachitsvakawo zvimwe zvokuita. Ndichasiya link mu comment section umo, then you guys follow the link, munogona kubatsirika zvachose. Regai timanye nenyaya yamaititi. Mushure mekunge baba Harare vataura kuti gospel haibhadhare, maititi vapo vati aiwa ivo vari kuda kucorrecta that narrative. Vati ivo gospel music inobhadhara hayo kana uchiimba zvinonakidza plus uchirevesa. It's not like hakuna successful gospel music and stuff. Maititi vabvunzwa nemanetizens kuti ko makatsamwei nai mama, makuda kunetsana na baba Harare zviri kufamba sei? Vamwe vakati ko feud iyi yakatangira kupi? Musakangamwe guys, baba Harare vakatomboita collab na maititi kumashure uko, but pasina nguva baba Harare vakazobuda va brand ambassador vachesterwa na madam bossi, va brand ambassador wesoya Sun Soya. Havana kuenda zvakare kulaunch yamaititi, zvinova zvakaita kuti titoona kuti kumukomana akutora masaidi seizve, haasi anofanira kubatanidza vanhu here safather city. Kana uchizviti iwe ndiwe baba Harare uri baba veSalisbury yose, ko chinokukonesa kuti umire nemunhu wese ari kumira mutauni ndokuita sei? Maititi vataura zvakare vakati plus Mwari haapinzwe muexam, unoshaya kana $20 yeInDrive ukada kutamba uchidaro. The thing about God is that he sees the motive and he knows the hidden agenda. If the motive is sincere, he rewards effortlessly. If it's God driven, it's God rewarding. Save because you love God. Nekuti Mwari, you cannot deceive him. Icho kwadi tatoona kuti paitika problem apa baba Harare vakapinda for profits, asi havana kuona kuti chinhu ichi kaichi aiwa ritori vhangeri chairo. Maititi vawedzera zvakare ndokuti ndakanoimba gospel muBawa paweekend kuJoni, ndikapiwa $4,000 per 2 days. Wondodza kuti gospel haibhadhare. How? Mwari havasi test kit bamnini. My red card iri mondiudza kuti kugospel hakuite. Ingoti iwewe hauite, usatipendere vanhu vechitendero nema intentions ari evil. Red card ramaititi rinoti muHarare local performance vanoda 2,500. Kana vachibuda outside Harare vanoda 3,500. International performance kana vachibuda muZimbabwe vachiuya kuSouth Africa kana kunana UK nedzimwe nyika vanoda 4,500. Anditika ende red card riri kuvashandira vanhu vachitobhadhara zvekudaro. PaJoni apa vanga vari muFlorida umu, vanga vari zvakare muKempton Park, kwakazara kwete zvekutamba. 4,000 ichibva yangokwana. Wotoona vanhu vachituka vanhu vechitendero. Ndimaititi zvakare vowedzera, ungaende kuchechi une salt yekudyisa nyama, ko Mwari vakanaisa mana isingaiswe munyu unodii? Hautendeuke kuedza Mwari,
ukutsvaga mari unotendeukira mwoyo. Zvino mwoyo usina kusukwa wakasukurudzwa. Agondiiteiko wamuri kutega pano yeyu? Musandione kunyarara mukati kupusa. Nditori nesaizi yake inokwana. Anopedzera imimi munomuzivira paFacebook. Maitete vari kukonfirma kuti ivo vanomuzivira kumwe kusiri kuFacebook personally. Manzwa here? Personally. Sara aishandira Mwari for years. Mwari vakahodha chibereko chake. Akadii kuti ndakumbonouchikwa because Mwari havadaire. Uchirevesa mari yefuel inouya yega. What if it was God's test to see your strength? Wakatofoira kane 2 days dzawaimba mahororo songs ako iwayo. Ingoita yaunoita. Usapende gospero. Wawagara uri pamission. Zvino wakaitwa mission impossible. Confusion inotangira pakuita mazita 10 asiri ako. Mwari anotoblessa Harare kwete iwewe. Hausiwe mwene wezita iwewe. So ndo mashoko ari kutaurwa naMaititi. Vakati nhai wedway kweiwe unouya kuchitendero uchitoita zvekutamba. Aiwa, Mwari vanokudzosera panzvimbo pako, vanokugadzika pasi. Vataura zvakare Maititi vakati pana anozivawo here baba Harare ava vandakapefuma navo kuJoni. Ndoda kuvapa 200 yandakavapa ishoma musi uya. Problemu murume watsitsi uyu anofunga kuti akasiyana nemunhu anofanira kumudhisa kuti adiwe kwaanenge aenda. But achikanganwa hake kuti pfimbi yake yese iri mumaoko angu. Kana wakapenga ndipindure futi, ondidene futi. Unyatsoona kuti ndichakupedzisa iwewe wakapera kare. Guys, pane vatouya nemacheya vakati weekend iyi yadirwa mutakunanzva. Uku ndo kunakirwa neweekend uku guys uku. Zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Maititi vati havasi kumbomiswa zvekudaro. Vangu vachiti after every hour wakanda chimwe joka kepele juve. Imika zvakauma. Ine handikokwe kumashows, ndoita angu ndega. Ndoronga nemapromoters ende ndozadza. Handina history yekuimbira kana church isina vanhu inini. Ndakapfuura level rekuchemera mari offering. Ndoda mari inotenga matiles ekuZim Tiles. Murare mushe. Handina collaboration yakadhakwa. Ndotogona kunyorera munhu malyrics akatopisa. Ndomutonodza futi. Murare mushe. Ndini wenyu mwene webhawa. Vazhinji vari kuti ko nhai Maititi ko zvaita seiko? Tati tifunga kakuti tiri kupinda Kenani ko Ijipita todzoserwa here nenyaya yababa Harare. Baba Harare havana kutaura personally naMaititi okuva ataka in any way. Ivo vakangotaura nyaya yave kugospel but vakatsika matomatisi evamwe. Maititi ndo zvavaedza kuclarifya kuti aiwa baba Harare, you came here with bad intentions. Ndokubva zvaramba kukushandira nenzira yawanga uchiexpecta. Wapedza ipapo wakuda kuti gospel yakashata. Asi iwewe maybe ndiwe wakashata. Wakakonewa kuunganidza vanhu, kubata support, kuridza vanhu mumastreets. Wakuda kuuya uchinyepera kuti mari dzeoffering vanhu havasi kundipawo, ndiri kunidawo kuchengeta mukadzi wangu murungu uyu. Guys zvichanakidza. Tichanzwa kuti Father City vachagona here kuresponda kana kuti vacharamba havo vachingopusha brand ravo rekuSunsoya. Guys, speaking of Sunsoya, kwanyanyisa kunyararisa. Hatina kumbonzwa brand ambassador vachimboitawo noise mumastreets umu. Ko chii chiri kuitika? Vakaitwa brand ambassador here kana kuti zvakangoitirwa zvakare cloud kuti baba Harare vanzi varira mumastreets? Imika nekuti maybe he mentioned kuti Madam Boss neSunsoya, then ndobva zvazongonyarara. Hatina kuzombovaona. Musakangamwe guys, inini I'm just analyzing this situation. Pane vaya vanofarira kuzouya vachituka chino vachitaura namapatsi. Handimaona, ndatomati mapatsi ndotomatyawo. Ngati rambei tine kindness paplatform pedu, tichiswera hedu tichitandadzana. Tichakupai dzakawanda as the story develops. Kune vaya vanofarira manovel, Zim novel narrative or the Zim Shona novel yakakumirira ikoko. Ndokumwe kwatiri kuswera kamazuva ano. Ini zvinhu zvacho zvakaoma. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like and subscribe.